vanhu vese vakasungwa bhongo vakapfeka rigari yazvikanzi no kana even any slogan ezanpezi ati Baba vatanga vavhara izvo. Vatiye takamutarisa ka. Tinototaura paita vara akamira. Tinenge tichiti mukuru wenyu. Tichiti ndewenyu. Vatakatozvivharisa zvese izvo. Hakuna kana chii. Dai zvibedzi zoi mhosva. Muno mamuna kana chinonzi sero rezanu pevu. Vati zvakatishamisa kuti isusu vativhara masirogana handiti ka. Ezanu pevu handiti. Tiri muno kubva inini ndakauya muno 2002 handiti ka. Ndiri kugara muno handiti. Marodzi anaya, kisita kama vhura anaya. Yese kwese kwa mabva mumakomba. Handiti. Kisita kama vhura anaya, tichito haya zvimagrade. Zvataito haya kumapurazo. Tichivhura marodzi. Ivo vazotouya vavharisa zvese. Vakutora ivo mari yedu. Vakuti kana any slogan ezvanhu pefu muno maichaitwa. Vati zvakutishamisa pakauya kambani iri kunzi Takoni. Ine magrade ari papa. Iyo iri kuridzaridza zvimabhera. Takashamisika kubva muno matisatambopindirwa neopposition party. Vatakashamisika mai mujuru vachitouya apo pa kambani iyo yeTakoni vachitotenderera ipapo pa magrade ipapo vachito inspector magrade iwayo zvatanga tisingazivi isusu asi isusu tikaita chero chimwe chinhu chataita tinobva tangotorwa nemapurisa woitirwa 242 ikona kuti kuenda kumakotsi koti yangu inini ndiri kutenda kukoti musi wa 29 mwedzi uno Nekuda kwe. Wokunzi mai murikita masirogan ezanu pefu muno mukaridhoni. Saka zvinhu zviri kutotishamisa kuti chii chavaroda kuedza kuda kuita. Kana takatarisa vakasuku here tichivatora isusu tovatora semunhu weparty iri kutonga handiti ka. But iko zvinezvi obva auya ndiye obva ati iwe urikita slogan unofanga kuenda kujeri. Hatisi kuona kuti zviri ku. Tekamenya YouTube. Ndofunga imba yangu muriki onai. Ipapa mbapanga apa takapinda vanhu 5 achinzirana makadhe YouTube inira handipo panzvimbo ndakavabvunza ndakati saka imba yangu ndaisepi zvamuri kuti hapane vanhu kudhara zvanzi motoona zvokuita saka ndichaziva kuti ndaita sei tiende kukumusangano yavo vanhu vati pambene nezanu pefu hanzi hazvigoni kunokate zvemusangano hapana anobvuma peka rigariya hatitombodikana musangano unoora development saka isi hatichaziva todini Toitawo sei, togarawo sei munzvimbo ino, takasunguka chaizvo, but vakapinda sevhi vakasukira nevanhu vake, tatambudzika, hatichaziva zvokuita. Kwatiri kuenda nekwatiri kubva tichaziva toendepi. Ndine dambudziko hombe kupinda kwakaita YouTube. Takapindwa muno zvinganzi itai makati, ndikaita makati ndikabhadhara $300, pamwedzi ndaibhadhara $50. Ndabva ipapo, ndokubva vazochinja makati zvinganzi kwane ma5 digits, makati aya kwavoda kuchinjwa kuye mamwe. Ndokubva ndaenda kunovananga ndichiti nditore rimwe kadhi namba wakatonyore pachidziro chemba yangu. Ndobva ndasvika ikoko muofisi mwavo pakazebwa. Ndobva ndudzwa kuti zita rako hasi kuwanika mukombiyuta ndasi kudini haumwe. Pazita pako pakateswa umwe munhu. Ndikati mogoisa umwe munhu sei inini kubva 2000 ndiri muno ende ndiri mugari wepo vana 7 ndakaberekerapo saka ini ndaenda kupi. Zvinganzi ndo zviri kuitwa zvichagadziswa zvisati tichazvigadzisa kubva ipapo kusvika nanhasi hapana yakagadziswa muridzi wakapihwa pastendi pangu wakauya achiti nini ndirikutobhadhara kuyudhikopu kutaundi ndikati shamari iyo uri munhu wemuzimbabwe ndiri munhu wemuzimbabwe saka nyaya iripo ngeyekuti dzokera kuyudhikopu wandokupa stendi kupi kumaofisi kwavo ini pastendi pangu handibvipo because ndakapawana nemusangano saka yudhikopu tiri kutochemawo naye kuti veduwe imhuka yakabva nekupi hurumende yatitarisira kuti imhuka rudzi imwombe here kana kuti ihuku here kana kuti chii yudhikopu hatitomboida because taigara zvakanaka nemacooperative ndatenda yudhikopu ngaibve because yatiurayira musangano iye zvekuti akwandiri kuita ndisa ndiri chairman wemusangano but iye zvizvi musangano kana sera yatatitaomba hapana iye zvi takutotarisana nekovhota but zvaitika muno muzvese zvemusangano zanu pf hakuna vakasukuvera vatiurayira musangano ndokumbira kuti ngavamboiswa pasaiti potsvagwa mumwe munhu kana niunomu kukaridhonia ndinorwadziwa zvikuru iye zvino meeji yangu yaparara kumba madzimai otaura kuti zvinoziva kuti mafungiro madzimai otaura kuti zvokoseiko zvinhu zviri kudai zvikudai ndakuenda kumusha ndinogara kumusha ini ndichiriuda kugara munomu $50 handiiwane basa ndakapedzesera kushanda kare kare handichaziva chinonzi basa ndotoshandawo mari ichokusakurira vamwe vanhu kuita sei asi ndinokumbirisa hangu kuti vakasukuere tapota zvedu kuti dai vambosudurukawo kana kuti vamwe vanhu vamboona opposition iyo vaite zveprojekt yavo yokubira vanhu ndinotenda thank you ndoshandira ndiri kuparire nyato mbeyani yande midwife murume wangu haende kubasa chikunyanya kundiri exporter farm zvedu kwedu hakuna kutomborongeka zvachose
kwedu totogara muzvinyeda isisu tisinotombo tarisirwa kuti tinenge tine kamari kuti tiwake but andikwanise kuwaka apa ndichibhadhara $50 yekuenda kunigirini kuyudkop ndichibhadhara futi $60 pamwedzi mwana wechikoro achida mari yechi yechikoro chataitirwa hapana sesu tiri mumanyeda exporter farm yedu yange tichibhadhara $15 tikazokwidza $20 zvikanzi zvese mirai muendese mari kui kukanzu nokuti akasikwera akachiti hanzi izvoni munhu wese angava murombo mupfumi $50 ningirikini malisi zvikanzi munhu wese ngabhadhare $60 elisi ku bank $50 saka hatina kwatinomboiona chii mari dai zvaibviraka vanhu ngavadzosere mari dzedu titambure tega mabhohora hatina bohora yatiri kushandisa isi we mabvokuta fara cooperative iri kutoshandisa exporter farm ningirikini mabhohora one ndiro iriko chete yakasoiswa 2005 bohora iroro nanhasi ndiro ririko mune maclinics here nezvipatara clinic hakuna ndinongonzwa kuti iriko kugazebo zvimatangwena zvimanyeda zveclinic kugazebo saka vana vakarwara nekumuita sei nevanhu vanenge varwara ndichitanga kunzwa zvayanzi hanzi izvoni kugazebo kunobhadharwa hakubhadharwa kunongoenda chii mahara asi iye zvino zvinikunzwa kuti munhu ari kutotenga chii mushonga ikokoko munhu ari kutobhadhara kadhi kugazebo kwachona ende pamwe wachito ndakamboona umwe munhu achitouya nekadhi kunyorerwa zvisiri izvo munhu iye akazopesera toita bofu hakuna mahospital hakuna mvura kusatoita korerei nyasha dzedenga dziri kutichengeta izvozvi handei matosiyirira exporter famu dhodhi rega rega ramunotoona ndokuti hapana pakavharazve saka kuti kusatoita zvirwereka ndimwari ari kutotichengeta. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.